Hapa nona Thama Nemukula radonora como barachata yo chuma kabuguina nayo. Chitori chabuchiwango zvabazisamuriru maranga pana ngazina ndifumwero ramatopo ndizura namane wanga murati wa mme angu vichinakawo vana vavo vaviri murabeli na Tabelo vane vava mavira vana kati na makuru wanga vonyamuondo anenge ivenda na musala uno wa mundu khalazwa vaviri ndina miṅwaha ya 12 ndova ndichikubva utobva umwala mulingo wa muhole wa ufumi henefha sekondari ya Vamondo umwe ndingava ndichidzidzisa uri ndingani ndolenga umwala zvoitwa ngauri ndovolola muhole wa umalo luvili husi ngauri ndova ndisakonili hai ati dodo nditova thaidzo dzedzi dzine dzakunyita uri hangwe nga buku. And then there's the first chapter. Okay. Richamba nga Thama Nemukula rivari kuhamba ngani zvakuti tanga kutarisira kuti Thama Nemukula ndini. Okay, nendo bebiwa Tsianga. Then ndi muthu ane ndaburi ndi amwala dzibhuku ndothoma mwala back at the days murauna ningi ava 2011. Okay, inoni bhuku yemwala ndi bhuku yawo yothoma? No. Oh, no mwala bhuku ngani? Dzasvika 7. Ezo zibhuku zote dziva zikhamba kamini anga kutarisira bhuku yothoma yobe kuhamba kamini yawiviri yakuhamba kamini imilaedza ipina kunda kuti risvike vatoni. Miledzera neivayo yangofambana nayo inoni bhuku yovaikutadza vana vazvisiwana vevo vane kamsi vavo vasina vabhebhi uri navo nevangasara vakuzvikwana kavuchiro navo zvisonguriru. Okay, dzote izo zibhuku dziva dzidza dzinovels poetry kana dzinotangana na zibhuku zadzidrama na zipoetry. Ndimwana dzinovels. Dzote dziva dzopera ndi dzinovels. Apa kha vamwali vavenda vone vamwali vavenda ane chitomwala afuri hauno ndi vamwali venda ndo vasedza ndi avatama ndamusvikela one vavaone. Yeah. Ndi vapiyo anevo vamwali. Ofita kalani mushinyani ane ndamutevera ngamanda mara ene kumwala bhuku dzechipfuwa. Okay. Avana mumwe ane ape chishudu mwala dzechivenda. Okay, ezi bhuku zawo ibhuku inti inojera chifhinga chingapani mwana zvizodo mwedzi zvichaninwa uri hei bhuku adoipfurai yoperera zvichira chifhinga chingapani? Nengori izvozvo dzibhuku ndi zvine zvakureba ndosedzesa khazvo nga chifhinga changa chote ndichifedzisa ndiko mwala zvinganjera maybe comes 3 months mwala 600 pages. Oh, so 600 pages zvicha mwedzi kusvika ne. Okay, para samwali ndizvipiwo zvithu zvine oda muzvikeya ndodzibuzwa kuti apa ndavi andasvika apa ndidova ndoperera ndoguma uno ndomuoda kuti ndosvika ndizvipiwo. Ndipo tozovona bhuku dzanga tharu dzine ndinozimwala dzichikotamba life izvine ndokuzvidiresa. Okay, and challenge ene achisedza unhu namanda vamwari vachivenda varambura tamuni achisedza unhu ndiyone challenge ine vakutanganisa nayo ndizipiwo challenge ndizipiwo zikhaedu dzinokutanganisa nadzo vamwari? Khaedu dzine ratanganisa nadzo ngamanda ndidza urubiro but vanotonga dzipublisher nevadzi-editor kanji ngamanda rinarina ravapfumakadzi khaedu male dominated industry yakumwala uni vadha vakoribudzorera pachiyoti mara dzisela for uri vakonuri zvikisedzera une vakori publishera dzibhuku namini vamwe vandoribudzori kari vasendere then vasvika vachinja dzibhuku dzacho vavakupedzera kuchera. Oh, okay. Mara sadzichitekora dzofamba kuti government nazvimwe ndibona uri ezi challenge dzingakwanisa kusolvwa nganzira kuti vangaita zvithu zvipiyo zvine zvadodori vamwari vakuita mushumo wavo zvavhuḓi kana ngori maizi kavuti kamusetara mamubuso wadobvisa producer na publisher dzavo ngange nocheri zvodori muthu avotodimisa ngemumwe adamubudza uri kari kana negaya yapedza kumvura. Okay. Ndikuzvipfesesa tsiku dzenanga ndoineya vamwari vari kudzibvera saeno uri hai zvithu zvine ndanga nditsivudza zvone savamwari ndipiyo? Zvithu zvine ndanga nditsivudza zvone ndizvauri vatoda panje vachikobona mishumo yanu ichinge ikodakadza navateveri vanje vakuzvibona zvori bhuku yanu idhorengesa ngamanda vangandibudza uri sendani via email nesongove nalinga naita zvezvo ngori aninga sichadodova naivona. Aidoyeto? Yeah, simple zvezvo. Andikutenda.
Vhathu vha khou ḓo mukwama, vha mukwama nga nḓila kharali vha khou ḓo shuma naye, vha khou ḓo renga bugu dzawe, vha mukwamisana. First of all, ndi nga vha encourage uri vha ntevhelele kha Facebook pages dzanga uri vha kone u vhona zwine nda ṅwala zwone arali zwi tshi vha fusha then. Hanefhaḽa kha Facebook page yanga iṅwe ipfhi Tshililo tsha Liada, iṅwe ipfhi Stories nga Tshivenḓa by Nemukula Lady T. Kha nomboro dzanga dza luṱingo 071 793 0372 471 793 0372. Kha email tnemukula99@gmail.com, nemukula@gmail.com. Is that right?